You may be seated. God bless you. Can pass my shooter. Prevented the one Manilano in the Kumkana. Which two buildings on top of our Manilano. The Calicut there is someone will spirit. Every woman and the men of God in the house, Mario between us at school, so amen. Allow me to make it the place of the house, Apostle in the amen. I came with my brother, Prophet Makon. God bless you, men of God. Matthew chapter 7, from verse 24. The 18th scripture is built to last. Built unto a wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon the rock. And everyone that heareth these sayings of mine, and doeth them, shall be likened to a foolish man, which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon the house, and it fell, and great was the fall of it. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Don't forget, this scripture is one of the common scriptures from the Bible. But it's very simple, but I will download with just foundation. Just one in the hands is a foolish builder. He's foolish, but he's a builder. But he's not clever, he's not wise, he's a foolish builder. The other one is a wise builder. Difference here the reason. But the foundation was the problem. One thing to challenge and both houses, but that face the same challenge. But challenges will come. They will judge you. You are facing this challenge because I will not sure foundation. Sometimes you can be on the sure foundation, but the challenge will come. But you will see what you will overcome. But when it comes to choice, additional words, additional whatever. But if I don't no matter the cost, no matter the sacrifice, as long as it is permanent, I'll do this. I'll just build. You just too quick fix, a quick answer. So in but a challenge. And the challenge by Akawuya, I now attack the house. Yaka attack the reason we Payaka Lakiwa. But the attack was on the foundation. So my foundation are two. One of your saying represents Christ, who is the rock. And the other one, Church said, it represents men's ideas. So said represents men or men's idea. So Bible should in two dimensions. The Spirit of God. Who knows what the men's idea, but with the Spirit of God, who knows what the idea of Christ or the idea of God. Bible, yes, but Bible. Okay, I'll download this way. Genesis 22, verse 14. Genesis 22, verse 14. Look at this now. Alright, Genesis 22, verse 14. Not. And Abraham called the name of the place Jehovah Jireh,
as it is said to this day, in the mount of the Lord it shall be seen. Is Jehovah Jireh. I'm sure we are all used to this name. It's Jehovah Jireh. It means that means idea. Then the idea of God, he named the place not God. My song is now Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Yet from the Bible, it's not the name of God. He named the place not God. But the human idea which is sent. So ukiona washindi wanatumwaresha nipa ni Jehovah Jireh. Awafiwe ni kuna mabuti kupaka mnyari. Kuni chapita nesho unaita panjipo. He named the place. Wani wakaba kama Jesu. Wani wani idea ya mti Jehovah Jireh. Jumani anopa. Na nasi abasikubiwa. And how long does he change on the matter? They are frustrated. Why nobody she do to by nowhere? You know attack and 90%, which is human idea. The original idea, Mwaraba, wanakuomba Abraham, Mwariwakapa Abraham, au ya kusolapa. So Mwara no bandi Mwara nuti wa kupape Mungu. So why? Because this foundation in a sacrifice is very tough, but in assurance you fit. So Jesu no na mshikamuchira, but kana tabu na utitiro yake kutenda kwako padombo, very tough. Only tough guys who understand. Today, I'll start working. And Abraham named the place. He called the name of that place not God. But I think I never saw Jehovah Jireh. But now to remember send idea. That's human idea. Don't the Bible that he raised to Waka. Not the rest of one church. I did not Gideon, anyone right now. Why don't that in an open Vura never separate? Listen, don't go on Vura. What can you get a Kumba? I don't give a Wakatonwa, but you can win. But and that picture, like I said, no more do I get in out to Kuda. Why? When I look in Yaya, it's simple to our shop, but the Muda make a bata quita. Nobody just what? Akabaka Padomo, Aka Chinjira, no good Aka family Muna, not in an Ambashoko, Anu Eater. So no more quita. That's okay, the wise men Akaka Imbakadomo. Dear Muna, Anotikana, hear the sense of mind and do it there. That's the wrong part of Christianity. Ukamwona usina cha unaito uchimopinda church, ulipa jecha and the devil anakudonate. Unika makwesi zilizo saba shikobi la uchichi pati ndinoenda. Apa zanzi anolaka padogo. Akafanana ne munu, anotikana arinzwa, anoriita, ndiye wise, ndiye alibuilder baroque. So the wrong part of this message is doing the work. Not hearing. Nobody, the foolish builder, he also hears. Difference ya separator. Reseva knows what, but the bakuita mumaite. Samusariita urubuga kama jeshi. Therefore, Janosha, Chinonzaman South is doing the work. Matthew 6 verse 6. Matthew 6 verse 6. Instead of Matthew 6 verse 6. He will teach about prayer. But thou, when you pray, enter into the closet, and one day shut the door. Pray to thy Father, which is in secret. And the Father in secret, which seeth in secret, shall reward thee openly.
Teaching is about prayer, talking. Yet the secret of answer, just the Father who sees, not hears. In the teaching in prayer, you know, line up with Mwari knows what Ochana matter. In a long Mwara knows what. Problem is, you don't know matter what but say it's later. Nyaya is about the lands by the Father which sees in secret, which means she know name what is not over. So she know name what goes wait for. So the doing, going on chapter rewards, not the talking. So the devil is not worried. But when you pray, and that's what chapter answer. God will see. The God who seeth. Who seeth what you do. So the doing adjusts the reward. So the wise men are asking you not to wait, but they can answer and need to put into practice. So attack your devil. Here, you need to practice the word. You know that you one another enjoy the word. It's good to go far away, but the Panopania, my results are I doing. Kuziba prescription, Usna Marim Tegam Shomawash, no fault is here. No fault is here. Why? Because sickness, you not intake in a class, but you just only know. It's a problem, you know, that's a cat. So, but the practical part of it, don't see that. And they attack it, we are in attack, yes. But if you won't attack, so I don't no matter what it costs. Yeah. Kana shikatura time weba jencha munada pusha jini ne time yake kuta hai 2 minutes nenda to nemba yao. The church has come to such a level yokuti wanashada kuwa grounded in the word. They want a quick fix, but I've discovered no matter the prophet is very sharp, he preaches. Muprofita aruparidzire kana ashuona zvechokwadi achitatu profita zvechokwadi paaruparidza ari kukupa dzidziso yekuti chandakuprofita ukasararama mune zvandakaura achimanifest. Hakuna prophecy inosubstitute the word. Sei vachiparidza ivo vachiona vari kuti nyangwe ndaona iwe chiziva izvizvi. Izvi ukasaziziva hauna sure foundation. So the foundation is hidden in the word, and the word is God. So akawa kaimba yake akaita sarutso. Umwendo vasarutsa kuti pajecha hapana too quick and panoita zvakanaka. So jecha is human idea. Jecha kufunga kwevanhu. Ari kuvaka padombo, ari kuenda panohwadza kutanga. Let's be real. Unoisanda zvinhu zviri easy. Unoanda zviri easy. So my shortcuts akawanda. But secret your life in a stages in a process. Sometimes it's really painful. Sarah wants namare. Achawa nemwana goreno yenengwa ino. And 25 years as namwana. The miracle yet to that time frame, the original time in human. Iya mwana. Right now, here's your baby. Now, but there are times you can take time. Genesis is not good. Why do you sit there and better? Whatever, this is good. Mangwana was food for 6 days. Today I will declare everything. A process of time. I command trees, mountains, animals to be there. But after time. Say I will do that time when I work with Jacques. We are not natural, scientifically living in Bakurama. We don't know oxygen, you know, meat. So my mother to take any more personal off. So meeting from the so there are times you do my work because I am, but not attend any meeting. So if you take life, no
Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6. Noti takapiwa unto us a child. I'll read it. For unto us a child is born. Unto us a son is given. The Son of God, watakapiwa, son is given. But a child is born. Maria anabereka Jesu kuti Jesu aveko. Akabereka zvaivako. He was already given. So God so loved the world he gave. So Mary angova ashadiswa kunoudza chinhu chiriko. Ivhesa yangonzi ndine mukomana ari kuno, but ngangoita mufana azoita mukomana. So which means munhu paanonamata kudai blessing inenge a son, Mwari vanogona kukuanswer with a child. So it takes kuchengeta kwako mwana, kufita kwako mwana, kurera kwako mwana, for him to mature to become a son. Vazhinji vari kuda end product. Avadi the fruit of what they are looking for. So apa patapiwa mwana komana, but Maria antakura ngombe chinji takapiwa. Kureva kuti mwana uyu vachamubereka vachimureva nokudii, vari kubereka chatakatopiwa. So zvinongwa Mwari vane chinhu chavanokupa, but chinorerwa newe, chinokudzwa newe, kusvika chava chinhu chawakapiwa. Unopiwa mari isiri mari, unopiwa munhu anokukonekta pane mari. Hafu uchiita munhu yeye ndokugonga kwako. Wotodzoka kupureya kuti Mwari ndakanamatira mari. Mari yacho wakatoipiwa, but haina kuya iri mari. Wakapiwa a child. Wakuti ukamurera zvakanaka, you become the son. So the son are given. Anobviswa wopiwa a child waunobereka waunorera to become what God has given you. Tine zvinhu zvokuti Mwari vanongoshamisika kuti nanhasi sei chiri kutambudzika nokuti mari yako yakauya but vakauya vari vanhu. Iwo waiona vanhu kwete mari yacho. That's why tinoda kuti namati Mwari vakupe meso emweya. Imagine the thief at the cross. Anoti kuna Jesu isheka na maku ya mumambo wedu kuti rangarire. Ari kutaura kuti munhu ane same sentence seyake vari pacross vese. Varovererwa vese vane pain vese. But ari kuti ishe. That level yekuwa honestly kuke answer. Munhu ane prayer request munhu ari pataiti sai. Kuti ishe kana maku uya ishe pari kuti ishe. Lord zvarambwa nechechi yaroverera Jesu kuti asiriye ishe. But mbavai yakaoma yakabadenga. That's why paanovererwa kuti acho akaiswa pakati anosaidirana. Iwo ndonosarudza kuenda pari. Most dai Jesu akaiswa maybe first part taita ari padhuze ndiari kukomeketa naye. Akaiswa pakati unoti opportunity ngemunhu wese. But panoda misemwe ikono nyango muruva ane problem yani solution yangu. Just hear me very well. Sasa akangwara akavakaiba yakipadomo. Yeti naturally anenge ana kungwara. Unozwi time uri padombo panorema kudaro. Panorwadza, panotora time, panotora labor. Mumwe enda pajesha in 2 days time atomumba. You walk the foundation. I've seen people wanokumoka. What I feel today, as soon as you get to farmer, no matter what I've spoken myself, sure foundation takes time. Do you know the Papilaka foundation is only expensive? Mu foundation amugarwe, but very very expensive. So don't have building, you get a crack. Can I get a crack? In 2 years' time, I would have to create another side. Why? Crack is result ya kuta munamita foundation ya kasimba ya kanaka. So attack you get life mako tumengua in foundation version. Look at why any pandanda kare bona beri goenda muzayeta mababa are very strict. By something we pamba to we suffer the church stand. One of our church stands when the local start. Say that I build a start get a Christian. My foundation was sad. What do you do? Change so can't just go to food.
foundation was not original. But I want to read in the sense. Sure foundation is strong. Sometimes in Iran, we see not the right foundation. Right foundation you can shape even in relationship. I don't know the one who come from the Christian getting more. And you don't know what to do on the night. I got up from this. Not some more on the night. You are done in one of them. Let me manage what I'm saying. I'm in the story. You are sure in the video now. I don't know what I said. I should have passed out to come close up kiss. Who knows what you know? Who's that as it? Who knows what I'm not? She's saying now, very bamba. Foundation can I see? Oh, even share the right foundation. Push out the correct the right reason. When the church one go here. Kuna wakati wa church wanu chemana kana tunaoma. Na chakamunza pano chema. Kwa fara. Target yake ile kuti kana zozo ngoma oso. Le church wanu bila leo. Ngari mu context yetu amo. Sababu tuna pano ngati teaching ishitinde mwali wenu. Iya anapinga mwali wacho. Unaniswa foundation akainga Kristo kana kanyewa mcheshi anozadu kunyewa ne vanhu kuti nekirosi. Unaniswa foundation no matter sumfamba sei anozanda kainga mwali pete vanhu vanenge vakafunda sikuona tende. Sure foundation is the word of God. But the foolish builder, I don't know what the name is also a builder. In Matthew 25, Wakazi wali maviti wali 10, 5 wakangwara, 5 wakapusa. Mukupusa kwao, they were virgins. But the discipline yenga ilipo, but kulena hapana. And the next time the foolish people, the foolish was manifesta. Kawaga kumbira mafuta. Look how hard they were foolish. Waka kumbira mafuta. And I will explain why they were foolish. Kumbira. Kana muri mwani rumbaga garira chikomba wali chikuya. Marambe enya akazima. Mukakumbira mu mafuta. Truly are foolish. Why? Even marambe azima. Imi michireke yabuda mu room. Munongona ni arubvira acho. They were foolish. The grace. There are people who need grace, greater grace than others. Like a Tambu Karabuta and Enya, I love Vira, someone who don't Vira. Why would you think of a foot? In the unfortunate part, who knows how to later was written some foot. But still starting to be foolish. I am a foot. I never see her. Who are foolish who foot to them a foot. Unatenga mafuta wasema mafuta kumba. Na utuona hapa vile. Yaki kuna hapo vile mbameni. Katika tunakula bilikuru, sasa kuna mtano wale business ya mafuta. Iba wasana sana chikomba chacho, niko tena kitu mafuta. Ene mabaya wana hawana, mtu alifundisha mapeni. So mafuta hapa wanipa. Watu kwa wakati wanakutendewa mpinda.
iwe wana mafuta. Kuni mafuta asinei naye. Batari mafuta. Asinei na Kristo. Ngwarira mafuta asinei za Jesu. Batangoni mafuta. Anotengeserwa vanhu foolish chete. Generation yedu tunaopisa mafuta izvi. Zvokuti zvina Jesu mukati yaine subject. Kana mukatenda kwaJesu vachakasakugamuchirai chero matenga. Do you know to Matthew 16? Vakadzi vakamboita collection yezvinonhuhwira maspices. Yoda kuenda kuguva kunozodza Jesu. Vakatosvika amuka. Handina kuzonzwa next verse yakati vakazodzoka navo vakadzorera vanhu unokonyura zvakadaro. Kune dzimwe collection dzakapotsana naJesu kudhara. Why? Nekuda kwekuti dai ndiri muchechi ndiri wise. Andaigona kudoneta ipapo for one reason. Jesu wacho aiti nezuva retatu ndichamuka. Mafuta ndokubva akolektiwa kuenda nawo nezuva retatu. Kana ukasabata shoko rake rimwe timbokubata. On the 30th day I will rise. Bible that on a Sunday, on the 30th day, early in the morning, vakaenda kuguva nemafuta, vakasvika asiku amuka. Why nokuti ukasabata shoko rake iye habatike. He is the word. Saka vasvika asiku mafuta akolekta. Ukavaka pajecha. The challenge kana yauya. Sati kudona kwemba it was a great fall. Say kudona. Mwana wananzisire ni mwana alimungo. Anakutora tai. Neku university muna Kristu. Akangodaiba. Zvinoita kuvaka chechi isina Jesu pambasi payo mwari wa Kristu. Zvinoita kuita chechi mwari wacho asipo. Paulo akapinda pane imwe chechi kwaAthens ndokubva ona paauta pakanyorwa kuna mwari asingazikanwa. Chechi sati zichindotsva mwari asingazikanwa. Anombonyara kutaura kuti mwari atimzive pachechi totoita chete. Vakasvika pakatonyorwa kuna mwari asingazikanwe. They are not gods, but the church yaifamba. So it takes sometimes maturity, or else I'll give you this example. Unoziva kuti dzimwe nguva vana vechikoro vanogona kusaziva kuti headmaster avapo. Because headmaster anogona kuti maticha ndonozodira muno. Vanekuda kuti vana vechikoro order yechikoro inofamba zvakanaka. Break time ikakwana dare rinoenda break. Lunch hour ndizvozvo manje rinotoenda kumba. Hamuna idea kuti headmaster apana. Anotoziva ndi teacher. So when you are not mature, order yese inotika kuti unofanira kungora chani. Vakunda vanozva kuti zvinhu zvedu. Hera pana. Jesu makia akatonkinira dhova vakapinda mwa vakatongurara nokuti duta rinakuya chingopedza makatongogharika zvisizvo zvinomboshanda nokane danger zvinhu zviri wrong. Unoona wati ikangostopa pana 5:15 yafa yamira ichafamba 5:15 inotozokwana futi ngwana zvakuti vazondibvunza na 5:15 kuti inguvai ndikatarisa ndinokuti 5:15 kuti wachi akafa inogotara nguva iri correct. Sinongodiwa kungomira after 2 minutes woti dzakapi ndopanonzwa chiri pana 5:15 woti yakafa. So there are times that even a wrong doctrine sounds as if it's the right doctrine. Vakerisira kune deliverance iri wrong yakaitwa mukati. Mwari vati idyai michero yese but siyai muti uyu. Satani ndokubva auya akati idyai yese kudzikinura vanhu kubva kulimitation. Pastor Snake vakabvuta maiki munodzikinurwa. Mwari atanga ari wrong kunamidzai muti uyu. Kuti aiwa idyai murutsvanyirirwa. Pavakangopedza kudya ndokubva vanozakati prime deliverance inounza loss. Zvinofamba kuti zvisafambe. That's why I warn people sometimes in our generation. Kuti kana taimbokupa warning yekuti beware of your enemies, you know whatever. These days beware of those who love you. Unokuda kutende kushokabudza wakati vachinzi BP dzavainadzo. Oh no. Haisi BP yepanze nemumbe.
Sometimes kudiwa kana usina wisdom kuri dangerous. Mwandimane zvokukwadza. Kune vakadzi vaigara vari tumumba ndobva vabira namwana. Chaibonye kuti vagare vari tukuwirirana. But mwanga asazondikwirana nembavha yangu. Kana zvafamba ndobona kuti mwangu itsotsi. Anokubira mwana. Usina mwana right munhu. Kunoona mukuda nokuti hauna zvinhu zvokuti vakakutorera. Saka udiwe. Awozoona vanasikana vedu. Example yehuku. Munhu anochengeta huku emu yake ndekuzotora huku. But anodzifida. Anodzisina malaiti. Zvoti vadziudza kuti ari kufida isuspect. Zvoti vadziudza. Zvimwe zvakanaka zvinoitika pauri. There's a storm coming. Imba yakasika kuvakwa yakasika kupera vanhu vakagara. But there is a storm coming another day. Sakona ari kugochesa ari kudanidza kugochawo. Zvakatokutokuleta maninzi sakona. One time I cried. Vanoziva kutoenda mapenda kuti unotangira kuburai vanotochikwa zvishora. Imba yakavakwa majecha ikatopera. Vanhu vakapinda mumba vakatanga kutochinya vanhu vachikuchera matombo kuti munozvinetsirei namudombo iyi. Vasamunzwa mati tachechi dzinokupomeserai mafasting zei kwedu tikakupinda tiinesino tabuda. Ndozvo chechi dziri easy vaso. Ukasana nawo sanda achitobva kuchechi iwe mutoenda. Unoshama kuti yatopera kuti 30 minutes yetu. Takenda. Ajecha 2 minutes. Kungopinda simuka isomunzi. Kumba. Zvoti vona vanoita kuchechi ninotakomana vanhu vari kukuwadza. Kukakuseni. But ebanu kana dutu lasimuka. Nona ngakubvunza kuti muite zvinoita tiri kumboyo. Izvo ni munimba wani. Sure foundation is the rock. Pane dutu linosimuka. Haina anotaka madziro ayo. Madziro chavo kungodona chete. Attack iri pajecha. But pajecha pakaita kiki. Zvinhu zvakakufambira it easy. Ukaenda kuuniversity unoita doctor. Une makore aunoita uchifunda. Uenda pa-attachment adone makore mangani. Maybe you can take 5 or 6 years, I don't know. Amene ungaitese kuti uve doctor. 7 years. Kuti uve chiremba. But shortcut iripo unoenda kuchipingo kufenwa 1 week. But zitara vanokuka manje mubvunzo unenge wakuti which doctor mubvunzo doctor udzii. Which doctor is this? 1 week till 7 years. So the medication now manje haina control for understanding things. Ma overdose them. What's my which doctor? Pajecha vanotovakika neimwe gore vanhu vakanotora areka yaJehovha ndobva vashandisa formula isiriyo. Areka inofanirwa kutakurwa nevaRevhi pamafudzi vachifamba. Vakatsvagwa mombe nengoro itsva yenyukadzi vakatanga kuidhonza ngoro ingatongoti fambei. But yasvika pathreshing floor yakabheuka kuna akaibata nezvakubvafa. Areka iri kudhonzwa nemombe yakamboti fambei. Sazvisiri izvo zvinombofamba. Imba yepajecha inotombogarika. Kana zvichitoda iso handi yeMwari zvedu zvaita. Pane chinotevera foundation. Pane chinotsvaka kuti yakavakirwa pai. Kune chinotsvaka the reason behind zvakaitirwei. Zvichitwa sei nani, zvikonzero zviri zvipi. Kuna varume vakada kuvaka etawa Genesis 11. Vaida kuvaka etawa inosvika kudenga. A tower that will reach up to the heavens. Kuna kuti vavasingade kupinda denga rekuti muna Kristu vada kupinda neubirita.
Nobody dangerous. The Bible is not organization. Let us make a seat in the tower whose top may reach unto heaven. I am surprised. I'm tapida. I want to go nothing wrong. Let's see the channel. And verse 5. And God came down to see the seat in the tower, which which the child of man built it. And the Lord said, behold, these people are one. They have one language. What they begin to do, nothing will be sent from them, which they've imagined to do. Chakaita kuti Mwari aite scatter their language. Inyaya kuti they've rejected the stone. And by 11 verse 1, they rejected the stone and they made the bricks. And the whole earth was with one language of one speech. Let's go down. And it came to pass as they journeyed from the east that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. And they said to one another, let us make brick. Chidina is created by God. Chidina is men's idea, that said, men's idea. Let us take the brick and bend them thoroughly. And they made the brick for stone. Why do we replace Adomo Christ? Ne human idea. Why would I was at the door? Talk as a dinner. But I think it's just to know it from what the Toronga shape is. To that end of day, than a human idea. So God was not happy because they rejected the stone, which is the sure foundation. Nasi dinner shall. Do you know, in challenge, I get just you have that this across here, as long as some church, but we're not trying to teach you. I can't tell this group. We check out how you keep telling the kitten. Recover of a son of us. Couldn't just again deliverance church. Because you're in a limitation to one no matter what said, all of the holies, or one no matter what Bombera. One of hands go, my one to this one, one will say. So the idea of Christ so that we become one. Tile banalamwari. Kwete marije sekuti unozoita kuti vamwe vacho nevamwe. But iyo imanje yakaita kuti wofina asema kudya zvakanyanya. Vose pavaenda kusenga vaidya zvakakura zvaJehovha. Nokuti kekeni yakavhara. Saka generation yedu manje yakasona futi kete mudaro. You know, plan us as preachers, we must reveal the secrets of the kingdom to the church. Someone Moses nyangwa but baba continue kwenda kukena. Vaitungamirirwa na Moses but ili plan ya Mwari. Vakatozoenda kukena Moses asipo. Nekuda kuti Mwari wacho Moses aidzidzisa vanhu pamusoro paMwari. Moses asinoedzana vanhu kwaari. Mutungamiri anotungamira vanhu vaMwari. Saka panogona kuwana Joshua anoita kuti vanhu vapinde Moses atofa. Chinhu chikangova chaMozisi akupindiki nokuti paanofanirwa zvinofira. Foundation yechurch ikangova men, that's a problem. A man will die. Or else a man will disappoint some other time. The great man of God who Akadamu John the Baptist. Akatuya is for Rana wa Jesu. Paakaona Jesu achuya akati irogwaya anobvisa zvinyika. Asunga ari kujeri akatuma vane wrong message kuti mubvunzei kuti ndiwe ndatomirira vamwe. The man can change. That's why his death akadamurwa musoro anodamurwei. Angasata uri zvekumusoro akana zvemumusoro. So most his remains. Was part the devil in pain yasangana nayo. But the revelation yaakawana ari kurwizi akati irogwaya nayo. Akanongedzera vanhu na Kristu. But I'm pain akati muvhete yatinashuwa nayo. That's why he lost his head. Why? Because he was a prophet, but when Jesus came, he is the head of the church. Remember, people were coming to John.
So Jesus can now have a seal means people must come to Jesus. No sure foundation. Ukafarira in him, you become a fan to me, not a believer. I want people to become believers, but they are Christians. My fans are later. I met one guy that paid us. I met one guy who was a so. So I friend pane bounce all night. What is that pastor to street? Look na festival. Ha, zote waraidza. No, wasingatende. Vanongo varaidza. Pastor, remember the photo and go on. Zote varaidza. Ulikumbaza kuti upone kuti ndi muntu varaidza zvako. Lazara munhu wadza mwana. Ndokuti amanje pastor machimbe tripa zvinhu sabato notinsa ukupasa izvo. Chipi wai ukundosana chibhadhara. Osoko kwachi ndichiti nezokudya ukesapota kuti kutenga. Foundation yake haisema wewe. How much must I have the right foundation? Challenges are there. Challenges are there. Sure foundation. Zvinovedzere pakunamata. Vakomana vari vanotera vasikana kuchechi tevera Kristu. Kune varume vanoti akaenda kuchechi yamadhamu tevera Kristu. Foundation yangu ngairegere kuva munhu. Nokuti munhu akafanana nejecha. Abraham vana vako vachaita sejecha. But the human idea is dangerous. Tikashaiwa the idea of God. I mean, Russia, you don't know a human idea. God is good all the time. It does not change. I mean, I don't know it's no about Zlam Tano in Brazil. Could my human idea Azara is for I'm sure I'm done. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Majida Karamu, Christ Jesus, Iwai Waro Wikereke. Iwai the sure foundation of this ministry, a sure foundation for every believer under this roof. Kuti pachawi yadutreme ngomwana. Ndimi muchatipa simba rekukunda takupa imini nekuremekezana. Imi dombo kare. We thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen. God bless you, church. Mwalimu wangu itire nyasha. Mwalimu wangu wakafazi. Thank you so much. Come on, put your hands together for Jesus. Come on, put your hands together for Jesus.